ndinotenda wose vakauya nenyaya dzavo tichiisa muduri izvo zvitakuparadza mhepo dzacho. Saka tiri kurayira mweya utsvina kuti hauna simba. Vose vari kuEngland vaichemera nyaya dzavo tikadzisa muduri umu. Vese vari kuAustralia, South Africa vose vaichemera nyaya dzavo takadzikanda muduri. Saka tiri kutaura tichiti moto uende kumuvengi. Nyaya dzako dzawakaitirwa ndori kudziziva, zvese takazvinyora apa. Saka tiri kuti moto iwoyu ngauende kumuvengi. Tazouya kukombera munamato weduri uyu. Tiri kuti duri iri chitsva, nyaya dzako dzinofanira kufamba zvakanaka. Ndinotenda mbiri yekudenga mukomborere vanhu vose vane mazita atakaisa mukati umu, vanhu vose vane nyaya dzatakaisa mukati umu, vanhu vose vane hondo dzatakaisa mukati umu, vanhu vose vaichemera nyaya dzekubirwa, vanhu vose vaichemera nyaya dzekuti mereji yedu yaparara, vanhu vose vaichemera nyaya yekuti tiri kuroyiwa chaizvo. Saka tiri kuti hondo kuhondo, hondo kuhondo, hondo kuhondo, hondo kuhondo. Ndaisa nyaya iyi muduri umu. Takupisa duri irori. Dzatakadzura imomo muduri umu, takadzura nyaya dzakawanda. Tiri kuzviziva kuti kune vanhu vanoroya. Saka nyaya dzekuroya takadziparadza. Saka tiri kuti izvozvi nyaya iyi nhasi chaiye ngazvidzokere ikoko. Nhasi chaiye hondo ngaiende kumuridzi wayo. Nhasi chaiye mucheri wegomba ngaiende mugomba rake. Ndiri kutaura kuti kune vamwe vakadzidza vasina mabasa, avo vakapinda muduri nezuro, vazhinji vandakaona. Ndiri kuti nyaya dzavo ngadzifambe. Saka ihondo kuhondo. Muroyi aanzirwe tsitsi, muroyi aanzirwe tsitsi. Ndiri kutenda kuti izvozvi munamato uyu ndichiuita pano, nyaya dzevanhu vose dzinofanira kusunungurwa kwavari uko. Ndiri kutaura ndichiti ina handina ngirozi yetsitsi, handina nhasi, ndine ngirozi yehondo chaiyo. Saka ndiri kuti hondo kuhondo. Muvengi ngaadzokewe nenyaya dzake, muvengi ngaadzokewe nenyaya dzake. Moto uchipfuta kudai, ndoda kuti moto iwoyo uende kumuridzi anoshereketa kwauri. Handikwanise kudoma mazita enyu makawandisa makapinda mukati meduri iri, asi ndiri kuti nyaya ngaiende kumuridzi ari kukushereketera nezvawakanyora zvose, nezvawakaita zvose, uchitaura kuti nyaya dzako dzipere, hondo dziri kukutera dzipere, ndodzataisa muduri umu. Saka tiri kuti hondo kuhondo, hondo kuhondo izvozvi, hondo kuhondo. Muridzi wegomba mugomba rake. Ndinotenda mbiri yekudenga. Gracians in summon power arrangement to glory. Spidon feather lighting judgment yeso. Abrogations into sender ragon to sender abrogated into fair ramon to judgment. Zvakanaka mambo yeso. Abrogations into power daisoji. Yeso in abrogations in feathery. Judgment power to yeso in abrogated into Hosanna. Zvakanaka mambo yeso. Cambridges into rocket in Spidon. Yebon Aragai fire Jesus into Cambridges in power. Jehovah Aragai sender to Taisoj in Arabokini fire. Zvakanaka mambo in abrogated in sender. Rebon to fire Abugan sender range into judgment. What yeso to Majita in abrogations into power. Nado Spiroj Rominage yeso. Gracians into Nectori. Grabon to fire the Rominage yeso. Jerusalem. Moto kumoto. Zvawakaitirwa ngazvidzokere kumuridzi wazvo. Zvawakaitirwa ngazviende kumuridzi wazvo. Akachera gomba pamberi pako ngaridzokere, gomba iroro ngapinde mari iye muridzi. Saka ndiri kutaura moto back to sender. Ndiri kutaura moto back to sender. Gracians in power. Jehovah Aragai summon to Potmas. Zvakanaka. Right, nyaya dzenyu idzi tiri kudziita mukati umu idzi. Nyaya dzenyu tiri kudzirayira panapa, hondo kuhondo, hondo kuhondo. Zvamakaisa muduri umu ndizvatakuitaura panapa, hondo kuhondo, hondo kuhondo, hondo kuhondo. Ndiri kurayira mweya utsvina hauna simba. Vese vasina kuroorwa vakaisa nyaya dzavo ngavarorwe. Vese vari kuroyiwa chitiri kuroyiwa nevaroyi. Tiri kuti varoyi ivavo ngazvibate kwavari nhasi, ngazvibate kwavari nhasi,
ngazvibate kwavari nhasi, ngazvibate kwavari nhasi, ngazvibate kwavari nhasi. Tasiya tasimikidza mukati merenje muno, mukati megomo. Hatikwirire gomo mahara. Vari kunana Australia, vari kunze kwenyika, England, kupi, UK, America, South Africa, Botswana. Aiva vese vaitambudzwa vakaisa nyaya dzavo mudurumu. Tiri kuti hondo taipedza nhasi, tadzikamisa nyaya dzese. Toda kuona zvinhu zvichifamba, toda kuona zvinhu zvichifamba, toda kuona zvinhu zvichifamba. Vose vairwara vachishereketwa nevaroyi, tiri kuti ngazvidzokere kumuroyi iyeyo. Ndozvatiri kutaura panapa, zvatiri kutaura panapa, zvatiri kutaura panapa, zvatiri kutaura panapa. Ndinotenda mbiri yekudenga, Creations in Support to Power. Zvakanaka Yeso, zvakanaka Yeso. Ndaisa varoyi vose mukati megateri, mukati meduri, ndaisa varoyi vose mukati meduri. Saka hondo inopera nehondo, hondo inopera nehondo, hondo inopera nehondo. Simuka moto uende ikoko, hondo kuhondo. Vakasungiwa mabasa, toda kuti zvinhu zvifambe. Vakasungirwa mari, toda kuti zvinhu zvifambe. Saka hondo kuhondo. Vasina mamarriages, toda kuti vawane mamarriages avo. Vakatorerwa varume, toda kuti nyaya dziende ikoko. Vakatorerwa vakadzi ndizvozvo. Saka tiri kuti moto uri kupfuta uyu, pane zvichaitika ikoko. Kumuroyi wese anokushereketera, wese wakapinda mukati meduri iri nezita rako, tiri kuti nyaya yako yafamba nhasi, nyaya yako yadaira nhasi. Saka tiri kutenda kuti moto kumoto, hondo kuhondo. Paitotaurwa nyaya dzako dzichirongwa, paitorevererwa. Pawakaenda kun'anga vachitaura zvavaita, paitorevererwa. Saka izvozvo takutaura panapa tichiti aiwa, hondo kuhondo. Ndauya panapa ini, hondo kuhondo. Creations in Support to Power. Regiment Yeso, Abrigations in Spydon Regiment. Creations in Yuda, Spydon, Arakai Senda. Taisa nyaya yako muduri, nyaya yako taisa muduru. Inotenda. Ladies and gentlemen, nhasi tambokwira mugomo naMutumwa Masango. Tiri mugomo ratiri tabuda muHarare. So pane program yedu iri panapa yataigara tichitaura nezvayo. I think chatsvuka chakwata. Rega tinzwe from Mutumwa kuti zvakamira sei nazo. Mukoma Zigo, tiri kuzviziva kuti muduru mapinda vanhu vakasiyana siyana. Wakawanda. South Africa, Zimbabwe, Australia, UK, America, nedzimwe nyika ana Botswana, nemisana Mozambique, papinda vanhu vakawanda mudurumu. Vari kutaura kuti isu tatambudzwa zvakanyanyisa. Saka kune mumwe munhu ane nyaya dzake dzaakauya nadzo kwatiri, so vanhu vakawanda vakauya nenyaya dzavo kwatiri. Saka nyaya dzavakauya nadzo kwatiri tikadzikande muchi, tikadzikanda muduri. Toda zvinhu zvinokasira, nokuti vanhu vanzwa nekufamba. Saka vanhu vanoda zvinhu zvinobatika. Saka ine chingoti nini hangu ina ndangiro dzetsitsi baba. Muroyi mugomba rani rake, muchero wegomba mugomba rake. Like kuruzati kune vanhu vakawanda vari kushungurudzwa nemhepo dzemadzinza vachishereketerwa. Vamwe mabasa chenje mavasi kutomboonekwa, vamwe vana vacho havasi kutombororwa. Chikonzero pamira mhepo ine simba. Saka mhepo iyo ndiyo tiri kurwisana nayo. Saka nyaya yeduri riri very strong. Duri kuri duri vanhu sangana kuriziva, asi usingazive kuti varoyi vanotoshandisa duri ripi, maduri iyayaya vachishereketa kuti vareverere mazita evanhu. Unogona kutotenga ndireverere mwana wanhenga aite extend ari ukoko, atorevera aite extend. Ikandireverere mwana wanhenga arambwe, arambwa. Saka nhasi mweya takabva takumbira kumweya, mweya ndiakandiziza kuhope ndakarara kanzi aiwa enda unotora duri uise nyaya dzevanhu mupi muduri. Saka ndine nhau yekuti duri ndakutoziva kuti duri iro ndakarishandisa, ndakatora hoko dzangu dzemuti wakati nemuti wakati, ndakasanganisa nemuduri imomo nemazita evanhu vari kutambudzwa nemhepo dzakati, kureva kuti pane zvinofanira kuti zviite sei zviitike. Saka ndiri kuona kuti vazhinji vanga vachishungurudzwa, vamwe kusabata mbereko chaiko nokuda kuvaroyi, vamwe chaiko kusawana mabasa nokuda kuvaroyi. Like ndine mumwe munhu ari kuno kusaka yamanyimanyiso achibva kuDubai. Inoti ane 6 years ari kutraya kugadzisa mapapers ekuti aende kuAmerica kune mukadzi wake, asi zviri kutoramba. Asi imhepo iripo iyo yemunhu anonzi baba mukuru wake, vari kumusimudzira mhepo. Saka isi tabva tati aiwa no tipe nyaya dzacho. Saka da kuti munhu iyeyo atopopura, anofanira kuAmerica kuno mukadzi wake baiginya, kuti atonzwa nekuapura mavhisa zvichiramba. Saka isi kuti inyaya yemhepo. Saka zvatiri kuita mudurumu hazvinei nekuti ndezvemhepo.
zvamwara tikwanise kuzviona asi zvesatan diablo ndizvo tikuisana nazvo papi panapa. Saka duri iri ndaona vazhinji vakomborerwa naro. Mapinda mazita mangani? Mazita apinda muduru mari kusvika kuma tokoti kuma 130 ikoko kwanditeka 130 150 ikoko kwanditeka. Nokuda kuti nezivo takazowedzera mamazita almost kuma 30. PaFacebook pedu nezotaita live for free. Tichiita live yedu tikati munhu wese ane dambudziko ngauye kuWhatsApp kwedu. Saka kwakauya vanhu almost kuma 30 something ndobva tataiwa katora matambudziko awo timaise futi mupi muduri. Saka tatirisa muduri imomo. Saka pakaipa funga mumonza duri rachiri kukwata. Program ndo payaperera. Iyi program haisi kupera masiku asi yanhasi yedu iri nhasi yaperera papi pano. Asi kuti isusu kufamba kwenguva zvakare tine minamato tiri kuita like izvozvo tine minamato wehari watiri kutoita futi handiteka kuva kuti minamato iyi tiri kuramba tichiita nekuti vanhu vari kuramba vachiuya kwatiri isusu vane matambudziko akawanda. Saka kana munhu wakutoziva kuti dambudziko wafanira munhu akaenda kuchipatara ane malaria wakutoziva kuti dambudziko malaria tinoripedza nemapirisi aya tinoisa injection iri handiteka kuti munhu akauya kuno kuisa apa pana tambudzika ndakambofamba kwakawanda murwere wangu akuramba kuparara murwere wangu akunditambudza wacho akutondiramba chindishungurudza isongotaiwa huya nazvo takutokandira muduri pozoza duri ndoriri fast ndokupaona. Alright. Then vanhu varoda kuchiuya vachipinde munext program yehari since yeduri vaita se vaipotsa pachazoitwa next duri zvichaanaunswa pano but vada kupindawo muprogram yehari nemamwewo maprogram nekubatsirwawo ma1on1 chii vanokuwanai kupi? Vanotiwana parugare mukomasiko paAC35 muna mambo murugare paAC35 muna mambo ndomavanotiwana imomo. Saka vakangofona panamba dzedu 0773 066 354 kana 0776 581 704 kana 0776 581 698. Vanotibata ipapo vanobatsirika chaizvo. Vari kunze kwenyika chaivo mukomaziko tiri kuti isusu wakangofona wakaita appointment yako wakutobatsirwa wotoudzwa zvokuita ufamba nechannel because mumwe munhu anobva takatofona izvozvi zvakutotanda kutobatsirwa izvozvi tine takatopresa tine takatovandiwa mukomaziko. Yes zvakafanira izvozvo ndiri tunomwe urongwa vandiri kuenda kuita kulova gweru zvakare kwanga kwakazara varume vamukaona vai ndiri kudzoka futi funga varume funga vachingawo times 3 times 4 kudarikapo pai because lova gweru iri kutinhira neminamato takasai tabata kupi ikoko. Saka tiri kudzokera next Friday tine Saturday tiri kulova gweru tichiita minamato futi kupi kurova gweru. Saka kureva kuti minamato yemukomaziko takutenderera munzvimbo dzeZimbabwe tichitoita. Ini zvava kuti munhu akati atambudzwa kwenguva yakareba chero uri kuSouth Africa chero uri kuUK tinogona kuti kutsvaga duri ikoko utikwidza ndege chete kana kuti utikwidza ndege kuti ndoya ikoko kana kuti woita uri kupi uri ikoko ndokudza zvokuita chete ime minamato inobva kunoko totokudza minamato yako kubva kunoko ita kutoisa paDNCO yotoya kupi ikoko. Asi ndiri kuona zviri kufamba bose tabatsira vanhu vakawandisa mukomaziko. Ini ndine wangu wanoda kuti muiseka kuti muise Temba Gorimbo imomo. Aiwa unozvachitika kuti Temba Gorimbo neemika muri vanhu vamwe chete kungodzikisirana chete zvako asi kuchigadzira ako basa. Saka Temba Gorimbo musazonyanya kuti wari naye munhu womajokes handiteka. Koimima musida kuiswera Apostle Chiwenga. Apostle Chiwenga munhu akatsvagawo mbiri handiteka nemazita aiva pamusoro pake. Saka isu tindi kuti handimushore asi nyaya iripo ndeyekuti mukusumuka munhu unosumuka uchikwira mumwe munhu uchitokwidzawo uchienda wakadaro handimukona. Wamwe munoziva nemari mukati umo wamwe wakatobira wamwe vanhu wavaishandira wakatatetawo mari. Saka kureva kuti Chiwenga akatotiwo kuti asvike palevel yeyei aitaura masango magaya makandiwa handiteka vanhu vaitaura nezvavo kureva kuti zita rinenge richizikanwa zita rinenge richirira. Asi chiripo ndechekuti Chiwenga ndikuona kuti dzimwe nyaya dzakazomumomotera handiteka dzimwe yacho tinotaiwa idzi nyaya dzekugadzirwa idzi handiteka dzinyaya kubhozika zvafanira kuti kana munhu akati ndakaitwa zvakati nanhingi panhu ane problem yekuti nhasi panguva yamunopesana handiteka ndo pano munhu panoda kushatisa zvazvafanira chiri nomukadzi wakukumba checheko makarovana nhasi makanetsana nhasi patati murume uyu anga asingageze anga asingati chakati asi pese apa wainyara kuzvitaura sei handiteka chikonze chipo panoitika maproblems ndoti Apostle Chiwenga aone kuti munhu wese anotowiwa nemaproblems munhu wese anotokiretirwa chinyaya ngomaziko asi sikuti Apostle Chiwenga handitipotana daka nawo noti the more time atati masango chakati zita rangu raitokwirawo ipapo because munhu aibva kuti masango acho ndiani animapaona. Saka zvinhu zviri right izvozvo asi tikuti isusu muhari umu matangofambira muno mugomo hatinafambira tsitsi batafambira hondo kuhondo. Saka rati mucheri wegomba nani rake. Saka ndiri kuona hangu kuti nyaya dzatafambira muno ndaona dzabudirira ende dzatanga kutobudirira izvozvi ainoni chetanga kutoona vanhu vachinjoita dzebaba zvaita se zvaita
saka ndochiziva kuti kune mumwe munhu adave kuzokopera izvezvi hazvingokoperwi zvine patani yazvo. Andozva ndakamboenda nebhodhi rokuvic force mumwe munhu akatanzi matadza kuenda nebhodhi rose pananzi ranga rine mazita evanhu so nemachiri egreen zvakanzi matadza kuenda naro pana mukuvisi kati aiwa zvine level yenzvimbo yokuenda. Ndakazonzwa umwe munhu akutanzi abhodhi ndakatanga naro wakaenda naro kupi bhodhi rayo hauna ndokona. Saka vanhu vanongotaura asi tutendedi Mwari kuti Mwari atiitire zvakanaka mukomasiku tauya paduri vandemona duri achiri akutoendera kutoputa kwete mbichana. Saka tiri kuona kuti mahwana saka nenyaya dzake dzekunyanya kunetsa stereki ngaasanyoshungurudzika stereki ngaandibate topedza masports kwete mbichana. Ladies and gentlemen, mawanzwa mutumwa uri confident. Manhamba ekuabata ndo ari kubuda pascreen. Usasaririre pane maprogram anenge aitwa namutumwa, whether ndezvema 1-on-1 ndezveduri, whether mutambo, unongouya panapa woona maprogram atinichikuisirai, uye munokwanisa kuvafollowa almost every day vane live yavanenge vachiita papage pavo, tinoishowa share ende moenda munoita sei munoijoina. Hanzi mashoko enyu amunotaura ekuti bata panechi panoponesa ndizvozvo vanenge vabate panoponesa mukomaziko. Aiwa maida basa mutumwa.